nokuti pavakasvika vakati hongu zvamatituma tazviona, asi zvimwe ivo vanga vatumwa kunoona nzvimbo. Zvakare kuti ripoti yaifana kunze ndezvekuti zveshuwa manwiwa anorimika ikoko, ivhu rakanaka, asi vakazotanga kuongorora nekutarisa kuti vanhu vacho vane simba. Zvakare zvikanzi vanhu vacho ava majainzi. Taona zveshuwa huitakwidza vanhu. Toda kuti Mwari vakubatsire, maziso ako aone kukunda muzvinhu zvawatumwa kunotarisa. Haleluya. Tikazvitarisa nekushumirwa kwataita pazuva ranhasi, tofana kuburitsa majainzi nhasi. Haleluya. Tione zviduku. Tinovimba kuti vanhu vari panapa nezvatiri kuita, tiri kuona zvinhu zvikuru kuti zveshuwa tinokunda. Dai tikaita pfungwa idzodzo togona kuti pakachechi kaya hapana chatingaita, nokuti tarirai Zioni chechi hombe, hama Zioni ichechi hombe, Savadha ichechi hombe. Asi isusu tinogona kuzoona setuvanhu tutukutuku, asi nekuda kwesoko riri matiri tinofanira kungoona zviri positive. Hallelujah. What is positive is that Jesus in us is greater than he who is in this world. Nongoda kuti utarise, focus on your life. Hallelujah. Utarise zvinhu zvihombe, usazvitarise uri munhu muduku, asi tarisa kuti Mwari wakandituma. Vataura vakati vakatuma Moses waitaura naMwari, vatumwa nemunhu anotaura naMwari. Chiendai, because tine basa endi tiri kuziva watinovimba naye, but mimoudza negative reports kuti aiwa machechi muRedcliffe machechi haagoni kukura nokuda kwezisiko. Mwari haagari muzisiko. Mwari ari kumusoro kudenga, une simba. Haleluya. Mwari haasi weRedcliffe kuti vanhu veRedcliffe varongwe, asi Mwari watiri kutaura nezvake, kuti kana tikataura kuti muno muRedcliffe, muno murutendo, munogona kuita chechi yakakura nokuda kwokuti Mwari wedu mukuru. Ndongoda kuti utarise izvozvo, focus and ubatisise pasoko rashumirwa iri. Mwari vataura noupenyu hwako. Just go before the Lord. Ngoenda pamberi paMwari. Mwari makatendeka, Mwari makanaka, Mwari